Yesa, mugira seko madzimambo, madzishe, kamugira seko timu reNV. Aiwa tukugadzira scene chimwe kachi episode 3 anzi ambuya nemupasha. Amana vakaipa chino chiruya mana mai manje chine chatobuda ndingamona tine team kitchen izvo ndinajedza na mai guru wake warudombo rowa scene rawo. Damn. Man safe. Aiwa pole kudaro. Saka shimirire chikuya mai manje. Saka clean our kitchen one hour. Hey, abo. Mangala Christmas kasi katatu. Ukono ofunduka. Ozo, muti mai bamni. Pose inotangari low anili. Muti tikone bamni ndiye yekura jojo. Zviro zvekutaurwa zvinhu zvishonge zvimafanisi. Oizo, nepesi yako ingochinja 2 minutes. Then pano zokorodza kechitu handikuti adaizo makakwana lemba ndopa uruno kwira chi warubva wazokwidza voice manje wakutaze kozi nina mukoma kuti angoda ngoti fanane ka same blood yakono chogona ngofanya mwana futi tutosira zvakuita kunaiza Mbona chadzine my good injeka zvakuita ini nemi anditi toitisana mwana kana taita mwana kamukoma wangu muri muchingodza kuti chi mwana wenyu tamunduda maudi wamwe kwenu mutora na maudi ndakambuudza ndoda maudi ilo chichi chatororo tinyo sara amwe tsangwa zinabaza tazofunga mkane nonsense chazoyoka bako mbrana prese chimdata poerinda isa tumbo meditate zvedu maangles mbo meditation mbo meditate maangles kushutisa nawo kuti twababa ilibo waisi bara subuda kudaonakidza vanhu ngavafare waisiwa stress wafana kugara wakasuwa kana wangosuwa uboenda pa iwe mujave makoveti ndoda unotenga ndinyasoona saka mama ndo atingira ainotengira bese 7 yebuti Tenzafamba kudai Aye wangaza nepate munje muri bona kama musala chingeti ondi nemkoshona pamina nje Sapa angkuzobera non yepo Nyameshe kwetu wandi Mdonge shiri mdana.
vanongonetsana saka nyaya yamauti chete chasumudzwa kutanga kunetsana pamunhu ngatibasa kuti itaira zvetibhichina una mauti uyachiramba Chimdara, mukirasiwa? Kabodi. Standard. Madera muri lolo so anzi apanda kuigire Christmas box pangoti mutosekerera mafariro so. Wewe mabia zangu. Action. Yes. Acho que vai estar bom. Sim, muito Action. Shanda kati mwenye kwa watu mtu anataka kula kule. Aiwa, izimukira nazo mjeni zvinhu. Mungana manje kwebhuru. Mwayo romutima. Lazana zvaungoita mutano. Wait. Waizio. Saka bo. Fanotangika dance. Akapinda waida ndiyama matanzi zokudhomo maitoka